Tamuwana bata omuraini medu pachechi pedu mwana wedu tafara nazvo kufarisisa ende tichitarisa vanhu tinoona kunzwa kufara futi. Zvokunzwa ndine mapapiro chaiwo nekufara. Ndakafara zvokuti pandakanzwa kuti mukoma Paul kutanga chaiko vari kuenda kunopikira. Izvi zvakandifadza nokuti ndaishuwirawo kuti zvino baba Chifeya zvawaritaya tichawana here muprista womumusha medu mekwakanda, asi mufunge Mwari vanogona. Vakatisarudzira, vakatinyururira mumwe mupristi zvekare anova Paul Kanda, hanzvadzi yedu. Saka tinotenda Jehovha naizvozvo. Ende ndinofara futi nezvinoita mukoma Paul, ndakatoti baba Paul Kanda, nokuti every day vanotisira a reading. Every day rega raMwari a reading pagrupu redu revana vekwakanda. Saka ndinokumbirisa hanzvadzi dzangu nevaninyina kuti that reading yatinoisirwa every day ngatiiverengei, inotivaka, inotidzora. Munaifara zvekukomboza masongs like now ndichikutorangarira imwe song yaida kukomboza yekuti kana ndokwira mugomo remutemwa muzondirangarirawo mugomo remutemwa. This song inondifungidzisa kuti like anga ari mwana airatidza kuti achazenga nekunhu kwaachaenda, tichazomurangarira chi nekuda kwesong iyoyo, atigare naye misi yose. Vanga ari munhu ane jene dzakazama, anonyatsoratidza kuti munhu anoziva zvaari kuita. Mbiri yavo yavanozivikanwa nayo kuHekima kuNairobi kwatakati tise mafambiro ababa. Baba Kanda vanofamba unge munhu ari kuswedera so. Pamwe munhu ari kuswedera otozoona ko zvatokuko. Voseka unoti vachiuya vari kuchapo vakaisa maoko avo kudai, unoona uchingodai munhu ari kutoenda ero. Mashoma andinoda kutaurira kumwana wangu ari muzvikuru zvekare ndekuti baba, basa iri ramatanga ibasa huru, ibasa rakakura chaizvo. Pamwe pacho unogona kuona sekunge uchiri mwana mudiki kuti hamedhi nemakore angu, asi chandida kukuudzai ndechekuti zvamuchasangana nazvo zviro zvachotsveta kuti mukurumidze kukura, noti makore asi mupfungwa dzenyu, nekuda kwekuti kune machiuya nedzimwe nyaya dzimwe dzinenge dzichikushokai, dzimwe dzichikuhungudzai, asi muri dzimwe basa ndianokutuma uchaona vakadai vatenge vanokufarira vanozai, asi zivai chinhu vanhu chekuti hamufi makavagonera vese. Baba Kanda tavatumira kushanda kuBanket Prince Banket Parish. We are very privileged kuwana Prince akanaka kudai, asina ruzha Prince anoshanda. Message yangu kwamuri ndeyekuti kapai baba fati ndibapuwa mwana ari mudukwane vachengetedze zvakanaka, mugare navo zvakanaka. Tichivashuwirawo kuti basa ravo ravatanga iri, nzira yavo yavatora iyi, Mwari wavakomborere, wavatungamirire mukuoma nemukupfava kwazvo, varambe vakangotarisa kuna Mwari. Tiripo tichivakurudzira, tichikumbirawo kuti ivo vachanzwawo zvandiri kutaura, kuti batsirawo kunamatira
Father Paul Kanda.